You see, and at some point I keep on saying the same thing. Nyika inovakwa nekuchengetedzwa neconstitution nemasoja. Manzwa, kuvaka nyika hazvirevo kuti nyika inovakwa nechichi whatever zvamunangagwa neve nevayo. No, nyika inovakwa neconstitution. We build our country basing on our constitution, and we build our country's protection using our military. So the drama that's existing. Right. Man Jeds, the Anunnaki, mavanzo vachitaura. Hanzi, nyika, inovakwa, igoprotect, nema soja, based on the constitution. As a matter of fact, kuvaka nyika, kubuild a constitution. Constitution ni nyika, ndo nyika yacho. So, kana constitution yatinayo muri Zimbabwe muna 2013 Mugabe akuona kuti makore angu ekufa aswedera, anditi akabva ati you know what, regai inini ndibvumire kunyora a new constitution inolimita president to only 2 terms. Apa Mugabe anga atova kuma 89 uko panguva anga atova kuma 85 uko, anditi akazva kuti 10 more years ndiri in power, it's fine. So he actually agreed with the people, but it was also his gift to the people. Watonga upenyu wese, but at some point in his life he decided not to leave the president kubana vake votonga for life, no, but to actually just democratize Zimbabwe's constitution. Remember, constitution yedu yanga isimborina ma-term limits before, but in 2013 ma-term limits akabva aiswa 5 years each term, 2 terms limit. Right? Mugabe gave Zimbabwe that because, of course, kuti izowani kwachisainwa ichiita into law, ichiita become alive, it was because of Mugabe. So paiva ne opposition yanga iri mu government at that time, isn't it? Paiva ne opposition yanga iri mu government, vakomana ndo vakabatsira kuita draft this democratic beautiful thing chatinacho chinonzi constitution ya 2013 iri mu Zimbabwe. Right? Zvaitika izvozvozvo. Iko zvino izvi kubva ipapapo muri Zimbabwe, vakomana all they have been doing, kana kuchinzi vanga vasiri kuwina ma-elections kuriga, zvichireva kuti vanga vachingoriga, vanga vachingodidi vachiita izvozvozvo. And if that's what was happening, I mean, a lot of Zimbabweans assume that's exactly what is happening in Zimbabwe, kuti ma-elections ari kubiwa. And but okay, that's it, but still very cool respect the constitution. Like nobody is actually saying the constitution is wrong or anything. This constitution is fair, it's just, it's beautiful as it is. But you know what, in changu tamba dzimwe games zangu ndongodi ndoita say. But usingabati constitution uchiregakadi yakadaro, because even you can see that this thing is for the people. And but now muna 2026 Mashura chisioneki, a direct insult to every Zimbabwean, to look you in the eye and say haukodzeri wewe kuvotera president. Saka I will take that right away from you. Not handisiri kudzoka kwauri anymore for a referendum ndichikubvunza do you want that or not. No, handichatosviki kwamuri vanhu, takutongotamba kuno kuparliament kuno kuti tichipanana ma 50,000 tichipanana machi, and then imi muruzhinji I am forgetting about you. This is exactly situation yatiri as of right now mu Zimbabwe. Nemukomana anonzi Emerson Dambudzo Mnangagwa. And unoza vanhu vanopa mazita so. Sometimes you have to understand kuti zvimwe zvinhu zviri more divine than we think. You know, Dambudzo. Dambudzo Mnangagwa. Kusvika pakunoisa munhu anonzi Dambudzo paupresident. Hanzi tiri nyika yevanhu vari vane mweya, vane faith, a strong faith in Christianity or whatever, in Buddhism, ma-religion atinawa.
but muchitadza kuonera kuti shuwa munhu anonzi dambudzo wakutozoita president iwe uri funga kuti so anyway tichitaura about that muri wezimbabwe, jokes aside, whether ari kunzi dambudzo kana kuti chii, it doesn't matter. What matters is actually Cape 3 raatipinzira panapa rokuti Cape 3 rine mukundo wakasimba unotora marights evanhu vemuzimbabwe away nokuvachinjira constitution. Sure, one person constitution yakanyogwa ikavhotegwa nevanhu around 3.5 million Zimbabweans muna 2013 in a referendum vachiti yes, this is the constitution, ndo iruda kubviswa, ndoda kuchinjwa without ever coming back to the people. Muri kuona kuti mafun is on what level, but situation ndo yatinayo kumberi kwedu. Tine team Chiwenga vari kutaridza kuti they are resisting it and we are watching as Zimbabweans. So mukomana Manjedza ari kutaura kuti iye basa remasoja kuprotecta nyika, ende nyika it's constitution yenyika ndo nyika, because everything we do munyika we check kana zvichibvumirwa muconstitution yedu kana kuti kwete. It is everything, it runs everything from business to even running a church zvirimo muconstitution kuti zvinobvumirwa papi and to what level. Even ungaita chikuvhura chipatara, ungaita anything to everything is in the constitution. Bumbiro remutemo, mitemo yenyika yedu handiti, and mitemo ndeyatinobvumirana isusu sevanhu. Hakuna mutemo ungaitwa nemunhu one ungafevha munhu wese. Munhu ukaona kutochinja mutemo wenyika kuti azvifevhe iye on a personal level, on an individual level, kuti mutemo wenyika washunama, murinzisa ishona, wadzvenga, watsveyama, watarisa divi siri iro, wakuendesa zvinhu zvese kuside one kuna Mnangagwa nemhuri yake nemafesi ake. They get everything because mutemo wavapa all the powers. You understand? It can never be fair. Chero ukava uri chimwe chifamily chiri kudla in this game, but you know you only eat by the grace of the leader Mnangagwa. Otherwise the day raanongokuchinjira ndokupera kwazvo wotozozvidemba kuti wai ndakasapota chinhu ichi. Apa toita kutaura vanhu vakaita sana Jacob Mudenda, vakaita sana Ziyambi, vakaita sana vana Temba womuliswa akasabuka, vakaita sana zvakadaro handiti maona kuti uri kusapota chinhu chokuti mangwana chinogona kukuchinjira very very fast and iwe wachipa absolute power. How can you trust Mnangagwa iye achipandukira Chiwenga? Anyway, stay tuned muri Zimbabwe. Ndinonyi Super Galo pano pamuzinda wevanhu. Peace.